unoti haude muruma asina mota iwe baba vako vasina kana bhasikoro zvaro. Why can't you be humble just like your mother? Dai vakasarudza muruma ane mota vachiramba baba vako unoti dai uripo herewe. Nai, manje ini ndongozvireva nekuti chipfuva changu hachichengete tsvina ine ndozvichaita kuti ndiende kudenga izvozvo. Amen. Zvimwe zvinotangwa nemi vabereki. Ndimi handipadzai vemhandara maive makanyora pagedhe kuti beware of dogs, chenjerai imbwa kapela izinja nebonus language yanga yakanzi pasopa lo inja yana piri. Asi nhasi nekuti dzave mvana maakunyora kuti huku pano, fodya pano, airtime pano. Mave kuda kupa aniwo idzo mvana idzodzo dzichamuka dzakafira vanhu mumagumbezi zvavangovewo varwere. Chese chacho, vabereki ipai vana dzidziso inovaka ramangwana kwete kuvapinza mutsika yakashata inovaparira. Handindimi maiti wangu haatorwe nemukomana asina mota. Obvious mai vakurudzira kudanana nemadhara nekuti vangani vakomana vane mota dzavo personally out of 100 boys. Nomushaya maisekerera vachiuya vakarukwa musoro vakabata magrocery smile ichirova kugodzi nemufaro wamai vangu kusasvoda. Nhasi zvamakasubscribe mazozviwana. Congratulations mawina package yekamuzukuru kasina mutupo plus tiketi remwanasikana wenyu rakanzi HIV positive. Vari pamusha vanogoziva ndiani pamwe nderekuendesa kuforos kuholiday. Zvamunotengesa izvi nhai vanasisi vangu munozvioda kupi? Koivo vanasikana vemazuva ano zvava kungoita kunge matolgate. Vari kuita maricho nechiuno nekutengese miviri yavo. Bvazva rangove bhizinesi renyu, chiendai kumadhokotera munovhurisa amwe mabhuranchi paruoko nemutsoka. Apa ndagaya kuti nhema here munoidisa mari imi? Ndiyo inoita mugeze makazvivharira, mopfeka makazvivharira, asi kana mobuda panze munobuda makashama muchisasika miviri nemakala makala kunge yunifomu yemasoja. Munoramba veklasi yenyu muchiti hee hamude vana mahobho nekuti vanoshanda vakamira semakenduru. Saka iwo madhara iwaya ematirauza anokwana vanhu vatatu ndo klasi yenyu here nhai vanasisi? Sasvoda, unofara kana richikutengera chikafu chinodhura uku mhuri yaro kumba ichiswerera mvura seredhieta? Unofunga kuti zvinoendera mahara here izvozvo? Chaiona ezvinokuzivai mese anasisi. Chero mukachinja dhorobha pamunouya paarea pedu tinongozviona kuti apa pakavhurwa bhuranchi nyowani reHIV in Chigulani. Ende hazvido meso emweya kuti tione kuti iyi yave best before next year. Urwere vazhinji ndimi vaya munotsvaga mwari kana mave kurwara, muzere kumachechi uko tinokuzivai. Ungazovaziva here kuti ndivo vaya kana vapfeke long sketi yavo vachivharavhara matatu nemavanga ekurwira zvikomba kubhawa? Retired farm icho chakazouya ichi chekuti fire fire uko uko votamba muchechi unosvoda iwe. Ungahoziva here kuti ndivo varwere vaya kana yorohwa chiti jaivhi mukomana mberi musikana pasure? Zvekuti chero chidhakwa chinobva chafara ende hachife chakafunga kudzokera kunyika nekuti muchechi chinenge chakuwana anoende dihepi hepi. Yakare kusisi vangu vaite kuoma nyama muviri waoma wakuita sejerikeni. Tototenda iwo mapamba dhai pamalaja amadai kupfeka hanzvadzi. Icho chiuno chasinzi mudenga kunge kamodulator face powder yavhara hayo mapotholes ekumeso. Ungazodei hako? Votanga zvavo kuimba musodzi chiyerera unoti pamwe holy spirit yadzika. Iholy oxygen ana bhuradha, munototi muvaone chete sisava ende its obvious. Ende ameno aka achaita munyama wekuwira mumaoko emvana yakaemera zidhara rine saizi yababa vake iye achiri kusekendari. Vabereki ndinoti rairai vana ava vakure vachiziva mwari kwete kuzoda kuzotsvaga mwari vave kurwara. Ndinoti neiwaya amen. Amen. Ndini wenyu uya uya.